pamusoroi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi toda kutarisa pamusoro penhaurwa yechenura. Toda kutarisa chenura inenge yaitwa nemazvo, chenura inenge yaitwa zvakanaka. Hatisi kutaura nhaurwa yekunzi ndaitwa chenura asi ichingova chenura, nekuti panobatwa chenura, chenura haisiri nhau kana chenura ichitanga kuitwa chako chaiko. Haisiri nhau yokupiwa makwenzi zvonzi enda unogeza makwenzi aya. Pane zvakakosha zvinoitwa nasahwira kana achinge achibata chenura. Saka tirikutaura pamusoro pechenura yaitwa nemazvo, nekuti kana tichinge tichiita chenura pane zvatinenge takanangana nazvo. Kazhinji zhinji chenura tinoita takanangana nenhau yekuti mumhuri mune vanhu vanoshereketa. Ndizvo zvimwe zvinoita kuti tiitwe chenura. Pamwe pane akanotenga mhepo akauya akasairira kwatiri, zvinenge zvakuda chenura kuti timutse mudzimu umire zvakanaka, nekuti mukati medzinza maita vamwe vanhu vanenge vachishereketa, saka zvinenge zvoda chenura. Tine mweya yemadzinza yandakambotaura pamusoro payo. Kazhinji kana tikabata mweya yemadzinza nedzimwe mhepo dzakasiyana siyana dzakaipa dzatinenge tichibata mukati mematare emugaro, panenge poda chenura. Ndizvo zviviri zvakakosha zvinoita kuti vanhu vati panodiwa chenura. Asi pazvinhu zvese izvi, kungava kushereketa, kungava mweya yemadzinza nemhepo, panenge pane nhaurwa yeimwe mhepo yakaipa iripo pakati apo, mhepo inenge ichida kuti ibviswe mukati mematare. Ndipo panonzi panenge pachidiwa chenura. Chenura yoitwa yofamba zvakanaka. Asi tozoona kuti pava nezvimwe zvinhu zvaakunovhiringa munhu aitwa chenura, zvekuti munhu anoti ndakuda kuitwa chenura zvekare. Kana chenura ichinge yaitwa zvakanaka, chenura inongoitwa kamwe kana ichinge yaitwa zvakanaka. Asi kana chenura ichinge isina kuitwa zvakanaka, ndipo munhu paanongoramba achinzi apa panodiwa chenura, apa panodiwa chenura, apa panodiwa chenura. Saka regai ndipinde munhaurwa iyi yekuti ndezvipi zvinovhiringa chenura yaitwa zvakanaka. Chandakaona chikuru chinovhiringa chenura yaitwa zvakanaka inhaurwa yokusanganisa makwenzi emadzisahwira akasiyana siyana. Nhaurwa yekurapa iri pazvinhu zviviri zvakakosha, iri pamakwenzi, iri pamashavi asahwira. Kurapa masahwira maviri anogona kushandisa gwenzi rimwe chete, asi gwenzi iri rigoshanda richishandiswa nomumwe sahwira, asi gwenzi iri rigokona kushanda richishandiswa nomumwe sahwira. Makwenzi anoshandiswa pakuita chenura makwenzi atinoti magomarara, ndakambozvitaura, kana kuti njunju. Njunju kana kuti magomarara muti unenge uchinobuda pane mumwe muti, ndiwo watinoti njunju. Saka tinotoziva kuti muti wakati une gomarara rinopinda mukati mechenura. Tinenge tichiziva miti yakasiyana siyana yatinonotora magomarara tichipinza mukati mematare edu tichiti aya magomarara echenura, aya magomarara ezvakati, aya magomarara ezvakati. Ndiyo nhaurwa yemagomarara. Zvino magomarara aya haangonotorwi kuita sekuti tiri kutora mushonga womudumbu kungonochera mudzi, enda nochera muti wakati, mudzi wawo unorapa mudumbu. Magomarara kana kuti njunju, kune zvimwe zvakakosha, kune zvimwe zvinofanirwa kuitwa kana tichishandisa magomarara, asiyana nemushonga wemaziso kana kuti mushonga womudumbu kana kuti wemakumbo. Magomarara anotorwa neimwe nzira. Magomarara anogona kutorwa nemari,
Magomarara anogona kutorwa nemucheka muchena kana mucheka mutsvuku kana mucheka mutema. Gomarara rinogona kutorwa nedota zvichienderana nemuti wacho. Kana tichi kutora gomarara tinoti kurova gomarara, vamwe vanoti kutenga gomarara. Saka zvinhu zvekuti kana gomarara chero uchiziva kuti gomarara remuti wakati rinopinda pachenura, kana rikatorwa nenzira isina kunaka, gomarara iroro harisviki richinoshanda. Gomarara rinogona kutosungwa iro kana kusunga muti, rinogona kana kurohwa nedota. Saka zvinhu zvinenge zvichitofanira kuzikanwa naSahwira kuti kana tichitora magomarara tinotora sei. Ndosaka zvisiri advisable kuna Sahwira kuti aite magomarara ekutenga, nekuti hauzivi matorerwo akaitwa gomarara iroro. Saka ndiri kutanga kutaura panhaurwa yekutora gomarara. Gomarara rikatorwa zvakanaka rikapinda mukati mematare, zvave kuda masimba aSahwira kuti atsigirane negomarara iroro. Zvave kuda mashavi aSahwira kuti atsigirane negomarara iroro richada kuzoshandiswa pachenura. Zvino pamashavi apa kune mashavi akachena nemashavi asina kuchena. Kune maoko aSahwira atsvuka, asviba neropa, Sahwira akambouraya. Mamwe mashavi haadi kushanda nemaoko akasviba. Remember, ngatizivei kuti mashavi akashandiswa nasekuru vangu ndiwo mashavi andinongoshandisawo neni. Asi kana sekuru vangu vakashandisa mashavi aya zvakanaka, vasina tumwe twavakanotutsira, mashavi aya anongonoshanda neni zvakanaka. Mashavi abva pana sekuru vangu kana kuti pana mbuya vangu. Mbuya vazonobuda pandiri, sekuru vazobuda pandiri. Ndakutanga basa rasekuru kana basa rambuya. Handifanirwi kuwanikwa pamwe ndakunorumba mimwe mishonga inouraya. Mashavi aya haachashandise mashandiro aita nambuya kana nasekuru, nekuti maoko angu asviba. Pandiri kuda kutaura ndepekuti zvinouraya basa rangu, nokuti pandinofanirwa kuti mashavi toda kurova mhepo yakaipa iende, mashavi haachasumuki kunorwisa mhepo yakaipa iya, nekuti haachadi kushanda neni nepamusoro pemaoko angu akasviba. Ndakambouraya. Zvinobva zvaremera matare. Ndizvo zvimwe chetezvo. Kana uchinge waitwa chenura yakanaka, wonosanganisa mishonga yawabva nayo pana Sahwira apa nemishonga yaSahwira ane maoko akasviba, mashavi anga achibetsera kurwisa mhepo iyi. Mhepo iya yabviswa naSahwira uyu ikaiswa kunze kwematare, pakablokewa, wakuda kunobatanidza nemishonga yakasviba. Zvinoreva kuti kune mashavi aSahwira achatoenda kumashure, asingadi kunodyidzana nemashavi aSahwira aya. Wapiwa mushonga nemashavi asina kumira zvakanaka, naSahwira ane maoko asina kumira zvakanaka. Zvinoita kuti mashavi aSahwira akaita chenura ikabuda adududze, zvinokuisa zvekare pamhene. Saka kana zviya munhu achinge achirapwa, zvinoramba zvichida zvekare midzimu yako kuti itungamire. Zvinoramba zvichida zvekare kuti midzimu yako irambe ichidyidzana nemidzimu yaSahwira akakuitira chenura ikafamba. Ndiri kutaura pamusoro pechenura yakaitwa zvakanaka. Handisi kutaura zvechenura isina kuitwa zvakanaka. Ndiri kutaura chenura yakaitwa zvakanaka. Midzimu inofanira kuramba ichidyidzana nemashavi achiramba arimo mukati mematare, achibetsera kurwisa
mhepo dzakaipa. Zvekutsenganisa mishonga zvakanaka, asi kana ukangonobata negwenzi rakabva mumaoko ane ropa, mamwe mashavi emadzisahwira, masahwira ane maoko akachena, mashavi emadzisahwira iwawo haadi kushanda nemishonga kati nemakwenzi anobva kumasahwira ane maoko akasviba. Zvinoita kuti mishonga iyi panze pekuti ishande chinhu chimwe chete, haichashanda chinhu chimwe chete. Idambudziko ratinenge tava naro mukati mematare, unovhurira mhepo dzakaipa. Saka tiri kuti mishonga haisi mishonga yese inodyidzana. Ndosaka kazhinji sahwira mumwe achikuti chimbwenda kuna sahwira akati, nekuti anenge achiziva sahwira iyeye kuti kwaari kukuendesa uku mashavi avo anodyidzana, midzimu yavo inodyidzana, maoko avo akafanana, hapana ane maoko akasviba. Tine dambudziko iroro mukati mematare, mekuti kana munhu ari kufambira chenura, anopinda apa anotora mushonga, unopinda apa anotora mushonga, unopinda apa anotora mushonga. Mira nasahwira waunovimba naye, oita okundikana. Ukaona unasahwira aita chenura, zvinhu zvikasakufambira zvakanaka, ukati izvi chenura iyi ini handisi kuipembedza, kati vekwako vauya kuhope vakuudza kuti havana kupembedza chenura iyoyo, sisiyana nezvose zvasahwira iyeye. Ndikubvira makwenzi, unotanga nemakwenzi matsva. Ndakazviona kakawanda kekuti munhu unofamba apa achinobata makwenzi, unopinda apa unotora makwenzi, unopinda apa unotora makwenzi. Ndati makwenzi haasi ose anodyidza, asi riri gwenzi rimwe chete, riri gomarara rimwe chete. Ngatingoti igomarara remuyu, wopiwa gomarara remuyu pano, unopiwa gomarara rimwe chete remuyu nasahwira ari pamberi. Kana sahwira ari pamberi, kana sahwira uno maoko ake akasviba, anotouraya basa, anotouraya dare rako kana ukanosanganisa makwenzi aya. Ndizvo zvimwe zvinoita kuti patinoitwa chenura tozongoramba tichida kuitwa chenura zvinzi mhepo imwe chete ichiramba ichibatwa, zvinogona kuve zviri kunofira pamakwenzi. Ngatisasanganisai makwenzi emadzisahwira asingadyidzani, zvinoda ari masahwira anodyidzana. Asi kana makwenzi aya akatorwa ese zvakanaka, maoko anasahwira aya ese akachena, hapana kuuraya matare kwatinoita ipapo. Chingazotinetsa ndechekuziva kuti maoko asahwira uyu akachena here kati haana kuchena. Ndipo paya pandinoti kumbirirai matare enyu musati maenda kuchenura, kuti vekwenyu vanokutaridzai kuti chii kumakope. Wopinda muchenura yako nasahwira anenge agamuchirwa nemidzimu yekwako. Haikona kufananidza nguo nedzataruvhu, matare anosiyana. Ngatibatei nasahwira watinenge tabvunzira zvekare kuti dare iri anonorikwanisa here. Ndakati patinobvunzira matare hapasipo patinobetserwa. Nemakwenzi kunyanya echenura ane matorerwo anoitwa, uye zvekare makwenzi echenura anofarira kutorwa nekunoshandiswa mumaoko anenge akachena asina ropa kunyanya mukati. Ndo zvinonyanya kusvibisa matare. Zvinonyanya kusvibisa matare inhauro yekuteura ropa kunenge kuchiitwa kana kunogona kuitwa nasahwira. Inzira dzakawanda dzinogona kuita kuti maoko asahwira asvibe, asi kuteura ropa ndiko kumberi. Aiwa, ndini sekuru Makoni, sekuru venyu, umqambisi, the African teacher. Ngatisanganei zvekare muzvirongwa zvinotevera. Ndatenda.